Saya tripa top kumaraini chirikuseni nguva dziri kumanaini ndipe zvinonyanzotaka kwete waini ndoda wawa mukadzi nedoro ndoda wawa mukadzi nedoro munoboa chifuti munoboa iwe dzakuvara vata mamudzi everyday sina sinto kufarira wani kufarira ku Makasiya mari chikafu nezvo zvinotina nhasi wasiya shandisa kamari yanosira handi yakashandiswa nezvireka zvine mwana ainonge vachine mwana inobva autidoro ndokadzi wako indikadzi wako yomwana wako asi kanotiyo unononona chitipa mari enda kwachina ndichasara ichitiro zvandoita hamena kuenda ndoda wawa mukadzi nedoro ndoda wawa mukadzi nedoro ndoda zvake zvekutondiendera chibuda sinondisira mari akajaizwa mutomba mudzimba dzemaloja chekuzvita hapana murume mukuru kukoshesa doro tazokoshesa mvura todyira munyu kuenda hamuna izvi So guys, you ready to oh, do you have any solution? I'm ready, right? Amuna munhu mupiko tarisa mese tarisa amuna munhu uno tarisa ewa amira uri mupiko pinda imomo Continue, one of them, put my mama
Ukada kunisasa zvechitsaka muchizvita munesa Ramamamunda Mangoma nino dandaura Bataura Ramamamunda Ukada kunisasa zvechitsaka muchizvita munesa Ramamamunda Mangoma nino dandaura Kataka, tatatanga vechiti nopenga chetete Terera ngoma langu rakulaika Nipatike, nagundike, nagoma ndimbo panike